Charles Master Gang Gangsta alongside Kingsman, the Gadget Vibes Boss DJ Russell. Kugarika iyo tange namo usakande pasika iwo mafumo taga zvinhu zvine kupararamo usangobata zvinhu izvo zvisina shumo usarase tariro paunawirwa nemutoro tarira ikoko kumusoro ndiko kune basiro Mwari vanobatsira anozvibatsira iwe shingirira usarase tariro paunawirwa nemutoro tarira ikoko kumusoro ndiko kune basiro Mwari vanobatsira anozvibatsira iwe shingirira ndinobiga maketa yose ese ari mumastreets vari kushanda vachitengesa zviwitsi bwezi rangu musaro wene makotsi ndinongoda chete kupoketa manotsi one step at a time tosvika kwatoenda nyangwe zvichirema tife tasarenda mafumo pasi yatife takakanda kuna mwari kumusoro ndiko kusarase tariro paunawirwa nemutoro tarira ikoko kumusoro ndiko kune basiro mwari vanobatsira anozvibatsira iwe shingirira usarase tariro paunawirwa nemutoro tarira ikoko kumusoro ndiko kune basiro mwari vanobatsira anozvibatsira iwe shingirira iko kuzvishandira mfunge kwakanaka kwete kurarama nekuumba daka kuti sei kinzi aita chakanaka mwari vanoropa fadza zonobata usati dandakaziva zvinhu zvawaiziva zvokupinza muguva muna tesireva hakuna minamato kuseri kwemakuva chinzwa unzwe mazano ayati kureva usarase tariro paunawirwa nemutoro tarira ikoko kumusoro ndiko kune basiro mwari vanobatsira anozvibatsira iwe shingirira usarase tariro paunawirwa nemutoro tarira ikoko kumusoro ndiko kune basiro mwari vanobatsira anozvibatsira iwe shingirira ndinobiga maketa yose ese ari mumastreets vari kushanda vachitengesa zviwitsi bwezi rangu musaro wene makotsi ndinongoda chete kupoketa manotsi one step at a time tosvika kwatoenda nyangwe zvichirema tife tasarenda mafumo pasi yatife takakanda kuna mwari kumusoro ndiko kusarase tariro paunawirwa nemutoro tarira ikoko kumusoro ndiko kune basiro mwari vanobatsira anozvibatsira iwe shingirira usarase tariro paunawirwa nemutoro tarira ikoko kumusoro ndiko kune basiro mwari vanobatsira anozvibatsira iwe shingirira.